Zvise mudaro. Ah, bo muzi. Ah, ndiripo munoitwa Nditwa Simba Rashe Mumba Maro. Simba Rashe Mumba Maro. Yeah. Simba Rashe Mumba Maro anoita nezvei? Eh, pari zvino ndikuita zvekuimba izvi. Munoimba? Eh. Munoimba music here? Ndoimba inoti sungura. Alright. Makatanga kuimba sungura rini? Ah, ndakangokura ndichingofarira zvemagitare saka ndaingoridzawo chase asi pane 2016 ndikaburitsa album yegospel. Alright. Ya ndikambotanga nayo. Ndambo asi haina kunyatsotendera zvakanaka. Saka ndikafunga kuti ndinoridza sungura pamwe ndokwandonzi ndidzokere. Saka makabva from gospel to sungura kana kuti makambotanga muri musungura? Ndakatanga ndiri musungura. Gospel ndikazongotiwo munhu aimboenda chechi ndikati hari kandimborova gospel masongs andaingopiwo ndikarara. Saka gospel makatadza kusimuka? Hapana kana akwanisa kundisimudza. Pamati ayi rega ndiswitche bvo ndigende ndidzokere kwandikatanga nako. Kusungura iko. Saka kusungura mukuona zvichiita? Apa se first song yandikatongoridzawo sungura. Ndozongotsvaga vamwe vanhu vanobatsira kuridza. Pamwe pacho ndaingoridza ndega kuti vanoitambirawo sei. Makati mune masongs mangani? Pane sungura one ndo yandikamboisa. So makadzora kusungura 2016 and? Ah, pane 2016 ndipandakambova gospel. Alright. Saka kusungura makadzokera gore ripi? Ndoti 2017 ndanda kutanga futi kuridza zvisungura zve. So pa 2017 kusvika 2020 makarekodha one song chete? Ya, ida rizongorekodha muCovid muno ndipo ndazongozvifunga kuti rikanombotanga ne1 sezvo richisangana nemachallenges ekuti ringosina mari dzekubhadhara vanhu vanoridza navo kana kuti mainstruments inongosina. Saka ndo zvimwe ndo challenge yandino Ndo machallenges amaisangana kuna musina mari dzekurekodha chichi. Saka kubva 2017 kusvika 2020 mangone mune one song chete yamakangorekodha? Ndanga ndati ndimbotanga nayo masongs ndinawo akatowanda andikatonyora but ndati ndimbotanga ndaona vanhu vanoigamuchira sei. Inonzi chi song yacho? Inonzi Makava. Mukwanisa kumboimba kapisi here pasong yacho? Timbokanzwa kuti kakamira sei? Ya, ndokwanisa kuimba. Chimbotiwera kapisi. Kapisi masvika acho anofamba akadai izvi. Munyika muno mune vakawanda vanondizonda ndivo vanondivenga. Right, ndiko kasong kacho. Ndiko kasong kacho. Zvamunotenge munoimba kunge Tongai Moyo, eh? Ah, ngoti ndine munhu akandiinspire ndi Leonard Dembo. Leonard Dembo. Fano naye Tongai Moyo akainspire na Dembo. Saka zvangoda kungoita kunge zvotifanane. Alright. Makarekodha kupa? Ndikarekodha pa Beat Bakery. Iri kupi? Iri National Mbare. Oh, Beat Bakery? Okay. Asi inyowani? Ah, yagara iripo kuno. Ukatombotangira PTK yachitomboitira ikoko. Ah, unonzi ku Beat Bakery, unonzi ku Heartbeat Records. Aiwa, Beat Bakery ndo wakatanga. Saka ndo akazobva achitoenda kwake. Akasara kuna nonzi Zindoga, ngoni Zindoga ndiye producer wake. Oh, iri kupi studio National kuno? Iri muna Zati. Alright, ayi anzanda munzwa mune zvayo. Alright, saka mune zvamakatirongera here pamberi? Ya, zviripo. Tokonozongozviburitsa pamberi apo kana zvangotamba noyo. Ora mutone masongs amunawo ari kufanira kutorekodwa asati arekodwa. Anenge aripo. Alright. Ah, saka zvamene manje hapana kana munhu ari kumbokubatsira here kurekodha kwachona? Kuti maworks enyu kuti afambe mushe chichi hapana ari kumbokuasista here? Ah, ndakambobatsirwa na Moses Mola. Ndakambondiridzira bass. Na Jimmy Manyonga akandiridzira madrums. Ko kufinance? Finance, ndichingokiyakiyawo ndega ndichingo ndozvekundinetsa izvo zvekuti vanhu vacho vanenge vaida kubhadharwa kuti vakubatsire, vamwe vacho vanenge vane kwavanoridzira. Saka ndinozonge ndangotiwo ndikawanawo pambichana ndovapa kundibatsira. Okay. Ah, saka pakaipa. Saka mudhara mune mhuri here mudhara? Ndine mhuri, ndine vana 4. Okay. Vana 4, eh. Vana 4? Nemukadzi kana kuti hamuna mukadzi? Ndine mukadzi. Munogara nawo kupi? Togara muno muna Vito National. Oh, Mbare muno? Alright, saka vanoziva here kuti baba vanoimba? Vanoziva. Nekuti imwe album yandikamboridza yekutanga yegospel, ndikatomboimba navo madam. Oh, madam vakatombopindawo mugospel imomo? Eh. Chimbotorerai hwari kegospel, kagospel atandisati takunzwaika kuti makamira sei. Wegospel? Eh, mumborero mafans egospel kuti vamboona kuti munorova zvakaita sei. Ya, pane imwe yandikaimba inonzi Shongedzai. Alright. Ndikaimba ndichiti: Shongedzai dzimba dzenyu, imi vana mai, shongai nhumbi dzenyu, ngadzive dzakachena nemwoyo yenyu nemabasa, mugoyemurwa nevakawanda semadzimai eruwadzano. Ya, mudhara, makaipa mudhara. Eh? But mamuona kuti makamixa zvinobude, makangorova gospel, sungura, gospel, sungura, muchingodaro daro hazvibude. Unoda kuspecialize ne one. Chinoramba ndechingoita zviridiwa nevanhu, zvanenge vangorequesta, ndinoita izvo, ndagara ndechizvikwanisa. Okay, saka music yenyu iri kuwanika papi mazuva? Apa ndinoda kuti ndiise paYouTube. Kuti vanenge vachida music yenyu vanoibata pa? Ndichazviisa paYouTube, ndichatanga ndacreate account. Vanhu vakwanisa kuzo Vakwanisa kuzodownloada kaipapo vachikuteererai futi. Eh. Yeah, because mangoimba zvichingogumira mumastreets kazvibude. Ya, panonetsa. Panonetsa ipapo, because chipo munacho mudara. Ndinokudzwa. Eh? Kungu yese mamuri kupi? Ndandiripo. Because makura kamudhara, munhu ane vana 4 ane chipo chakadai, so ungu yese mamu ye Udiki hwenyu mamusinga- Inenge isati yakwana, because chikambondivhiringidza ndechekuti ndichingopedza chikoro ndakamboenda kuarmy, saka kuti ndizoita manje zvemagitara ndambomira manje. Mamutombori musoja? Eh, ndandiri musoja. Ko makabvire kuchisoja? Ah, ndangoregerawo, ndaona kuti ah, ndofunga ndada kumboitawo zvimwe. Oh, muda kumboita- Ndandambosiyira panzira. Alright, but time iyoyo mamusati makuimbe kana kuti ma Ndopandaidzidzira manje kuridza magitari, ndopandakaenda kuchisoja, saka ndabva ndazondovhiringidzika neizvozvo. Ah, because hey, kuti muzo makuchembera ka, kuti muzozvitanga makuchembera, so ha. Ah, music hainga vana Mukanya vari kungorova vakura, vakabvira tisati tombozvarwa vachirova, nanhasi vari kungorova. Kuti kana chiri chipo chaMwari chinongoita. Ha, kana zvito zvaMwari zvinongoita one day. Eh. Saka muna kamwe here kasati karekodha kamuda mboti nzwisawo? Ah, ndichazonzwisa henyu because asati ndaziva ndichatanga kurekodha kapi. Chero kamuna, ha, unongochuza chero, ati twakawanda musoro tukumangoma ka, saka munongochuza one pahobhu twamunatwo. Pane Munongonzwisa. kamwe kanonzi Ndiye ndinokupa zvaunoda, siya uzvione kuti ndinokuda, rangarira paya ndakakutova mavanga ukapora, nhasi uri kufara. Kamwe kacho. Right, ha, kakaipa kumudhara. Makanzi nakana kuti Alec Macheso uyai mushande neni, muchimubheka panenge achirova malive show, munokwanisa kuenda? Ah, handiri vaimbi vanomboita macollabo, hatirambe, tinongoita zve tinobudisa chiipapo. Eh, because ha, voice renyu rimahwambi murangu. Ah, zvinotenda. Rakaipa. Zvinotenda. I hope muchabudirira musungura. Ya, nekuda nenyasha dzaMwari hazvinoita. Ya, zvinoita chete. Reti maita bho, mudarongo. Ah, zvinotenda. Iri bho.